ini ndinoda kungotangira hangu panyaya yeagriculture takanangana nemamarkets wani ndazwa sisi wangu vachitaura vachichema nenyaya yechikwana neseke ine Susan akataurawo kugadziriswa kwakaitwawo kudomboshava asiwo pane machallenges ari kusanganawo nevarimi vechidzimai handiti mumaketi umu chiri kuitika manje ndechebread ari kupinda kuti anotengesa maproduce ake anobhadhara ininiwo ndapinda kuti ndinotengawo box ematomatoes ndonotengawo peki yangu yemaonion mabhatana ndaakubuda tiri kunzi ndibhadhare $6 apa inini handizivikanwa then Susan anozivikanwa anongomusvika mutambidza dhora akutobuda inini ndashandisa mari yangu yese to the last cent ndiri kutoti ndakuenda kumba nezvo zvangu ndaita se zvandatenga ende uri kutotorerwa zvinhu izvozvo mamwe machallenges akuita sei ari kusanganikwa nawo obva wazopesa inequality yekuti munhu womurume anotaura kuti handezvako izvo handina mari yacho handina ende anenge achitofamba achienda inini ipapo ndakangomira netswanda dzangu zozo saka hazvisi fair kuti inini ndiri kunohodha ndini futi ndobhadhara mari pakubuda isusu tine takatarisira chete kutiwo munhu ari kunopinda kutengesa yes kukanzuru anofanira kunge achibhadhara chi mutero wake wokutengesa handiti kwete kuti ari kutenga abhadhare futi mari pakubuda then toenda panyaya yeeducation mudomboshava yatirwadzei apa ndikota ndakanangana ndomune domboshava asi ndinotoona kuti domboshava ikati zengenani nekuti it's a peri-urban pane munhu ari kwamutoko isusu do you know kuti we can have a chance yekutombowana $1 US than kana kuti munhu ari kumusha kuya mukani kwakasara kuti haana kumwe kana kuti ndigogo vari kuchengeta vazukuru handiti kana kuti vabereki vavo vanenge vakafa havana kana kwavanoona that US dollar but teacher ari kuti ari kuda $2 kuti agone kuticha mwana wako kana usina kubhadhara that $2 US per week unosvika vana vachitamba unoona vari kukonawo wotobvunza vanonzi ava havana mabhuku but unogona kutoona kuti vana havane mabhuku asi munhu anongotaura kuti havana mabhuku asi iwe unenge uine chikonzero chako chauza kana kuti vamwe mateachers dayana open unatotaura kuti hatina kuluma pamwana wenyu itaiwo kuti tulume nekuti sitiri kutamba handitika zvinhu zvekusanganikwa nazvo saka inini ndisina handitika the gap is increasing between rich and poor handiti saka inequality yairi kuuya futi kune varombo nevapfumi nekuti inini handina kwandiri kutombowana that $2 per week kuti ndibhadharewo ndiri mushando wehurumende akangofananawo naticha iyeye saka ticha kana achichema inini ndiri ndichitongochemawo saka tobva ipapo toenda pakutsvagwa kwenzvimbo dzechikoro yachemedza iyo zvimwe zvikoro headmaster like the other school iri mudomboshava vakati tikuda $53 kuti mwana awane nzvimbo yeECDA kuti uwane fomu kwainorarwa pakiu varume vanga vasingaende kunorara pakiu ndisu zvemadzimai ayo aswera achitsvaga mvura aswera achiwacha aswera achibika handitika kunotsvaga huni nekuita everything 9 o'clock ari kuenda kunorara pakiu kuti awane that fomu rekuti mwana awane nzvimbo but makuseni kuna ari kuuyowo mukomano vari kungosvika uchitaura chii chikuitika mira zvakanaka madzimai mira zvakanaka is going to be number 1 patone inequality futi ipapo yekuti uyu amurume unene kuti ndiri mukadzi handinawo mhasuru handiti asi hatizoshaipawo ini ndinowanikwawo ndiri kuipapo tichitorwilewo number 1 yacho because hatingabva tazongoti tese pana anototi ndinorwirawo number 1 yacho asi unozoona kuti by the end of the day munhu asafa munhukadzi then headmaster kugara navo pasi kutaura navo vakati kana dai mukachema kana dai mukadii pasina $53 mwana haasi kuwana nzvimbo pasina $53 yerutenga tracksuit like what you say tracksuit uniform whatever zvese izvozvo nzvimbo hapana iwewe ndiwo munharaunda mauri hakuna kumwe kwatone private yakutodedzera kuti nini komatauzova kutodedzerawo kutoti nini kuno kundikutodawo $100 hauna zvekwauneiwana like inini ndiri kulidha pane chimwe chikoro SDC chaRSA chikoro chandiri kulidha chine 2,500 I think it's second maschools enational east rural schools from enrolment from chambers
is the secondary. In a what city? My classes are ripo, I just would have wanted something to ripo. Imagine from ECDA up to grade 7, it's 5 classes. ECDA to ECDB, when they were 35 for each teacher for 5 classes. And they go back to grade 1 to grade 7. Cinema 60, 57, more than number in Odiwan ministry. But you know, Domboshava day by day. Barokuda on school, of which to put and lodge for in ICT. When we start to go to Manaka, no, Taushipa Malicos. But put we one own Jimboyachi Papo, Shaka woman. Saka Jimbo words, I see number in any Kapure Papo, in the Evanukas. I see no China Cho, you are not to bear 2 minutes. When the teacher generally look at the Kubansi. Chairperson in the window look to Kubansi. Headmaster paid and to teach on the Kubansi. As a Papuka Pesos, niggas are not with Mirachi. Mubere, Abbas not of Bata Tessimon, the particular number of Quantasi, Kuan, I see, niggas have to watch and suit. Wherever I never US, I want to go to Zumbi. I will take to one over 1 week. I get Christian in Nant, not choosing. As one on Pamuni, I put up a village far away from that school. And the ticker. Trained up to Tilpio, kind of Pio, Spata. And it's usually go back to sometimes Panis, Madinai, to end up at Spata. And now I do not say, we are at Pata. Uruna Zunoshka, Manar, Uwara, people instinct that it came one other. Akashka Spata. And then we say, and then we should go with you. But Moon say, Kuruba to one up to my now. Kurama Kika, my chances in Kurama are very slim. But I can't tell them nothing about Shunga. I want to have Bushika upon the Lechina, Mananga to shower, up to one to Kai. And Chabaka wait on the Demo Tingam Shunga. I want to have one so gradually get the ambulance in Haiti, which and dying they paid them all. Which part of what you know when I'm Bushika, yes. In any I have got someone and said the papa is Susan. Totangana phone and what it when I did and Otonato phone a doctor Gunda, Apo Pachpata, Ukaenda give a call, and to Batila in the Munachat, which can actually transfer what it transfer. For that 1 year, we are seeing that kind of people to tell me, I don't know Shika Pungoyeza. I had to go and go guarantee what the related Dr. Valkumba for 11 o'clock. The no chair would Pachpata, who were in the kind of my folk and my 5 manner actual. Mungo Zau, which is Zika, which is Zika. Now at the end of my Jerema, Nebusha, man, Saka, the rich are going rich. The rich are going rich, the poor are getting poor. And Saka, Jews usually look at this. Then you trained up my police that my face. Who face one of my challenges are good ones. The name of no report, I guess young, like in my coach, my security. I can go over about so I can go to missing. I can go to sugar. I manage to train the Kukaranga, but that very person, I can't take my name. I can go in the Banura police. Mandela, Mangana to send Saturday on the Karan. When the police are away and the moon will Jadai so Munanga to this until today. Just because I could have something to my Kokana disima Maria, Kamarika Mungoka Chengeta Kai, Kainda Murapsam. Then police Panachi farm. Nezuro yet a challenge, Panogula, Takane Sata, everything we have put a punch in Domboshava activity at 2 to until 3 o'clock. Tayenda Papa phone, Transmira, if I Papa Magamira, and I found Gamtria, Panama officers are Chichishuka Papo, Suganzi, and I Panani. We took almost an hour teach tender, but some young again, lemon days are another. And the Irico is still initially. Mumaka Bushiganzi, is there anything Shaman to like so fancy? Tata, Tina, she don't want to put it away together. Can I put Yagonia evidence? You could come on. But that's Tina Chili. And then the other one came transport. That was the function. Should go from Mudapita say, Todapita said that let us go into your then to Chakata to farm. And
shefu vari kutuma mumwe shefu mwari kutuma mumwe shefu mwari kuda nyaya yaingoripo yaive kuti is there anything chamuri kutipa but munhu akazotibatsira at last akangoya achingoti ndafonirwa kunzi ndikubatsira handiti saka zvine unotoona kuti unenge wazoingenja unozowaingenja mumunhu anozovasimudza manje kuno this person haana kumira mushe kutarika paatenda this thing handiti saka zvimwe zvinhu zvatiri kusangana nazvo zvinorwadza then koita nyaya yekumabhengi uri kunorara pabhengi wopiwa macoins ndakuenda mushopu kudomboshava nemacoins vari kutaura kuti tinereta inini apa ndararira $50 magold coin ndoenda kundononza kutenge chinhu android woenda wokwamaaccess emalons like what you say madzimai otanga kunzi une chii une business ripi rauri kuita chii chauinacho handisi kukwanisa kuwana saka utoona kuti inequality yeri kuramba ichitoita ichitoenderera mberi between us like zvavambotaura kuti zviri kutangira patiri isusu zvimwe zvacho we can blame the government but isusuwo pachiri zvimwe zvezvinhu zvokuita sei zviri kutangira ipapo then itoenda yemachinese emaminus vakambouya mudomboshava takambopenga zvechokwadi tikaita mbiri yekunzwa mudomboshava varamba atingati chiuya iye zvinezvi nekusiru muone rimwe gomba rako tatopererwa kana hurumende yacho tatoshaya tibatsirisa zvaukambotaa. There's one nugget that I've picked from the women in Domboshava. They identified the problem in the agricultural sector. Then they started taking steps, and now they're engaging with the minister, right? And women are slowly starting to influence policy. And like you said, you have an appointment with the minister, is it in April? May? In March, yes. For a follow-up. Yes. So I urge you to mobilize other women in agriculture in Domboshava. And those from Sege and other communities, pick best practices from other communities and also start engaging the governments and go to the level like the Domboshava women of influencing policy. Then government can also start to respond.